super dua yang udah udaranya ya kita teman justru agak masih jalan super dua yang ada ku sana ambil bangun kami dah boleh sekarang gue itu karena ini yang gunung pambu baru lanjut bilang pambu wakati andazi yangu wakati wanaona shakanaka utifambe chingwa chidiki ngezakaitanga urwara yarwara wakaita lebese kunga ukasomubatsira kanokomutoanda zvino zvakapindira narumba kwangu ndozvakava semuti zvidenda zveo kumurapisa rapisa denda racho mungakubvumurira mungarotendei ndimarinaya zvaiipa wakatora zvakanaka wakarora wakatora wakateya kuti kamuziva ndiwe mwana wedu wakarora wakadukusawa chipengo wakarora todoti tizive kuti mukwasha wedu chaiye mukwasha tuzive ndaunoti mukwasha chaiye mutemo ndozvokana kuti chidoko mukwasha ai ndati wakarora wakanaka taura heni saka zvadaro zviyai mukunda wasvika kusunga kungereda futi ndinayarumba kwangu mukunda wangu asvike pakuzoti obva azoshaika ndobvatume mwana wamukoma kuti ndawatori dzimwe yako washaika mukwasha iye haana kuuya tichokutse mukunda wedu uyari tumire wangu ati akushite zvirumuko zviya kuti ndikoore kuti tiradze munhu pakanaka here haana kuuya taparadze nhumbi pazosvika zuva rava kuti poteso tapedza kuparadze nhumbi dzedu auya wakaya nomukoma acho akanga ari mupamba akanga katobvise mari baba pedu vakasvika itotitorowo mwana wedu mwana wasiwa mukadzi wedu wanga aine 7 months ndokubva vamutora obva aenda naye nenhumbi haana kutaura apo ndakamutora mukunda wangu wanga ane hembe 1 dzimwe aikuwa ndima yakubereka ini ndiwo aitomupa saka takaparidze nhumbi 1 wairwara denda chaitozivakwatidzi vaingoti maunenof zvitakura andakatanga arwara ari kumurume wake igore ripi 2002 iye anga akarora rini patapasutaniotana saka mamapeka mati chii chenyu ihanjadzi saka iya rekodhi yekurorwa kwake henyu hamuna asi paatanga kurwara was 2002 saka gore ravasinopedza kubva atosvika anga ine nhumbi anga ari pamwe muna 2002 macho ndobva mamutora bva mwagara naye anguri nenhumbi iyoyo ndizvozvo ndobva arwara futi mina yamba kweni ndobva ashaika ndobe muri kuti makazokondakita mukwambo kuti mukadzi wako kunokuwafa haana kuuya kuti pataparidze nhumbi 1 ndakamutorai nayo iya vainya kuberekeni ndakatuku dzimwe mbasha sasi takaparidze 1 iyoyo pashe ndopavazova ichiti ndavatore mwana wangu fara kukorasa kanaka tingaridze nyaya matora hapo anga 7 months mwana mwanga akamboita mwana wakatobarwa vairwara mukadzi wakaaipamwenya saka wakasununguka haana ufaine nhumbi ya mapa mhanya ipapo mabona mati denda rakazomubata futi ari kumba kwangu aine pamwiri bvashaika ndikuona statement zvabva zvaita kunge akashaika aine nhumbu saka ndaushemusi kuti mwana wabve akaita mwanai akamuzvara bvashaika kwapera nguva yakadii azvara 7 months. Alright. Sakarawo zvaizvi takabva tagara for 6 years ndobva azondimangara masabhuru netsunhu vavatenga vanhu vanga vachiri ipapo ndobva atanazverakana kupanze nhumbi mwana wavo kuti mukwasha wabaya paya wakaneta ri kumhatso kwangu iyo kune mbasha dzemwana wenyu andosachidore mwana wangu chete ndikakupa
ndaizofembera ere inini ndaisiri hamba ndotsvake mbasha kumhatso kwakure akati pakaposheka ndati mukwasha wadora wandishaishira ukadaro kuti apakati aishimbisa kuti nandawanisa chobva abvise mari yake 150 chobva aibvisa apa kanai zvakanaka mukwasha waita zvakanaka vataura chitaura nyaya yekutukire mbasha dzemwana wangu for 6 years choramba kanyanga ndokushaisha ngarai zvakanaka saka unitomboni mwana wangu because watuke mbasha dzemwana wangu baba acho ndiyo kandi mutora kwasha muchakati kumhatso kuti akashira mugara mwana wangu uchinyarara sei zvakanaka chambotsvaka kuenda dii unofunga muna 2000 na 2002 imomo futi na 2002 momo ndiko paakatanga kusita ngupengu kuti zokusinzana heni naye dati tobhuya kuti shamwari wazodini akati tirumbotsvaka wabva unebhanyara 2003 futi tobva musimudza futi kuti udara akazenya yakashaya munani 2002 2002 after 6 years muna 2002 obva auya after 6 years muna 2002 2 ndipo pakafa topakafa after 6 years muna 2002 bhazi 2002 futi bhai dzoka futi 2002 wakadzoka pane mistake muri kuita pamakore 2002 na 2002 asi 2006 here vafeno pane haana kuzoya 2008 here pa 6 years yamuri kutaura pa 6 years 2022 ndopakazotanga kutongeswa nyaya ine 2022 yes sure pakazobva adini pakazobva zvakanaka kwashandira vanabata uya saka mukwasha chindipe mhuri mwangu ndakataura katanhaone mhovha ndakudai zvakanaka ubhandipa zvakanaka mukwasha chindikombe mbasha dzemwana wangu mbasha dzemwana wangu dzakatosakatire baba kutaniwa zvinoda mukwasha iwe chiite kuti udini utsvage mare tomusa mukadzi wako ndotizvike mari yacho iwo umusa mukadzi wako tizive kuti mbasha dzake tochiita sei ndidzo tokagumisidzana nanhasi saka watoda dzaidaidza futi haasi kuuya semapulani zvaita nhasi right fine saka imimi dambudziko renyu muri kuti toti mati todini muda kubatsirwa sei taitobatsirwa kuti isusu atiratidze paakaise mbasha dzemwana wedu wakaisa pa semupambo ende mwana uri paakaenda imimi pakafa mwana wenyu makakowa hembe dzaanga inadzo wani chete ndabvana ndakatomubereka ndini nditatomubereka bva mamuwiga ubva makowa hembe One iye kurufu kwacho akaramba kuya haasi kutouya hembe makamubvunza here hatina kubvunza ngokuti mwaida kuti tisvike petazosvika kwete ngaisa mukwamba wakarora vaifa kujekesa vaifa kujekesa kuti ana apa mhatso kwangu kuti pakafa mupenisu saka iye afa mwana wenyini akazouya tokazoya sara kukurira nemukoma wacho wakauya tikaparadze nhumbi kurufu akauya ufana kuya wakauya the following day yacho tabva kurumukokuya kunozimukuya tatoparadze nhumbi ndo kurufu ikoko ndo pakazoya zarodai ende yakutore mwana right tiri kuti muridzi wenhamo wayangukwasha ndiye muridzi werufu but iye haazi kuite semuridzi werufu wakatore rufu dingere kwerufu imwe choite programu yacho iye asipo ochozouya kutobatawo maoko ubate imimi kwete kuita sekuti ndiye une nhamo ndizvo zviri kutaura ndakwazi kuti waide mwana waide mwana because ndio washikundotaurira fine ipapo wakauya nyaya iri apa muri kuzwa mubvunzo wendambobvunza wendati wairwara nei mwambozwa mubvunzo iwowo mubvunzo ndauzwa but asi munhu wanga anosvitakurawo zvokunoita kunapa kunapa chipatara ndaindoendesisasikuti anzadii maitiro akaita mubambo inyaya yekuti haapo ba
Hazi une vision yake inogona kutozoenzana nenyu besides kuti yakanenge ine mhosva pakuti chii mukwangu, but ndinoona kuti dambudziko riri pamwana hanza dzenyu ranga makambofamba here naye mwana sisi wenyu tete patsika yedu yechivanhu munhu wakatakura uri urwara mwamupuwa hautori munhu kubva kumurumira mirai munozitaurai tinomudzitaurai sibvunza tikataura tese katopedzisira tisikachatozozwarai ndandatodikozve mati hamungatori munhu uri kurwara kumurume ndizvozvo ndikunandoti imwe hamutori munhu kumurume kana kuti murume aunza kwemuri ukaona murume akuunza mwana wenyu kwemuri pane zvaakatonga aona akatofamba akatombozwa hake akazidzoserepi wawakamutora ngezvepi ngezveikweyo ngezvekoko iye paakauya achimusevamba kwenyu wakamusiya kwenguva yakadii right mwamutora whichever way alright fine mwatora imi mwana mwaona kuti mwana wenyu hazvisi uchaita kaizvi bvamwamutora akagara nguva yakadii iye asati auya kudongorerei waiuya achidongorera imimi paiuya achidongorera imi makaa matombo maifambawo hazi kwaizi kudini kwemaifamba hakuna kusingabudi chiro kungatonyepwa ndokunobude zviro manje iwo ndorozotoya netswanda kuti izvi taurai zvaibude ikwe zvacho zvekunyepa zvacho izvi zvekunyepa handina chandakazwa chaiita kuti ngaiti mwato saka ndo zvingataura saka iye mvasiya zvakadaro imubva matogara hakuna chakabuda kuhospital kwaizi chii waindoenda kwaizi kwaizi ana chakatarwa saka uyu bvaarwarisa akazosvika pakurwarisa muchibva murume angurwarisa wakauya taakazorekera kuyo rufu ndobva akazoshaya time but apa pekuye kuona munhu achiri kurwara waiuya hake achitobatsirawo bvaauya mangwana acho zuva raakudoka namukoma acho zvikazvi ndiruda mwana imi hembe bvamati dziripi ndakatonyarara nokuti iye uri waitoziva kuti vakatora mwana waidu uno zvitoro zabangu ndakatomuti mwana wangu kuzototanga nechibayai ukutotanga nemhatso iyi nebadza korimisa ndakanyara kuti uye wakazvipuwa pachena ito zvizuti zvitoita saka ndozomubvunza kuti dziri peri iye akatopuwa pachena zvizuva right saka iye auya aubva mwana wake akatora mwana wakatora iye une 5 months wanga ndi 7 months bvatora bva mandibvumirani hai papa sina dambudziko right saka bvamasara ndobva magara ndopemwati 6 years waimangara kuti vakarambupa zinhumbi dzemwana wavo iye ariyo nga anadzo musi wayo haana kutaurira ana kuenda nendo ndichawo yangu kunoko mashadza mwana wadzichiwo mhatso kwedu haana kudaro akaita ndibvununga kuti ndipe mashadza mwana wangu bvamazoita sei tatopedza kukaza kuzaaazanyarara nanyarara ozomangara payani ndopadaizasisa netsundu ondibvunza paya sabhu zvakaita zvekuti pakashaya mukadzokera katome munhu haana kuya mozoedi following date tobva kumakuwa kwacho
atoparadza kudhara weitotore mwana akamupa mwana wake paiwa mupambo kanotero nezvumbu matsokwakweodzi mwana wangu handisi baba sorry right sabukati sematana ndaa ndobva sandoififta right umwe wakwada chirekda tizwa ikati ndinobaidza mwana wangu for 6 years kuizobacho ndiriyo ndopembone mwana wayo saka wazotaura chambotsvaka ndozobaza apaya ndopakazonzi mhoo chete ngarai zvana kumbota zvakanaka chindikushadze mwana wangu dzakatsakati zvinhu zvakanaka zvinoshata iwochitsvaga mare tichiomusa mukadzi wako uwowo tizwe zvichita sei ngapasha dzakatsakati musha mwako ndokutakusidzana ine mapepazi akabva kwasabhukwara ndo zvanotaura makapanana madates pamakasidzana pane mazuva mamakapanana mazuva ndakatokuka nokutoba nokutoba oktoba wegore ripi apera kubva ipapo pamakapedzisira kuonana kusvika oktoba wakatadza kuya izvi kusvika izvi hamusana mamboonana futi tinondoonana but haana basa napo hamene zvingaita nekuri ndambukutoverengerwe tsamba ine kuti How after 6 years? Wakangarude. Munyi wakauya ubva kunyika nyaya yapaka iye ndiye wakamangara aya zuka haana kuzomboya mbakoti haana kumbouya wakatumira wakamangara kwasabu imumva mwaenda kwasabu makabhadharisana zvema150 makabhadharisana kuti yanga iri yanga matenda ndakazondisa kutenga ndisaichimba kundanda ndobvaabvisirwa matenda ndaani akeno ndati shuwa chokwadi kuti bvatendinazo ndonga ndakapana baba pasabhuku makaendera nyaya yekuzi makaramba kuparadza nhumbi bva mazotaurira sabhuku kuti ndi anadzo nhumbi dzacho ndobva akapemwa akazombadharisa 150 yekuti wangauye kuonyepa uko kuti ndimusina kuparadza iye anga ainadzo nhumbi dzacho muri pasabhuku ipapo dzakabuda here hadzizi bva mwazodini takasongana futi paya akati utape chamotsvaga mari iyo zvakanaka enda mari yekuti ndori kucho komparabo ndakati muone mwana wakuti hatisati tasvika ikoko imimi mati imimi nhumbi muso akauya muri pasabhuku makambadharisa 150 yematenda chi ndaake kunyemba kwangaitani asi hembe hadzina kudini bva dzazodini hembe hadzina tinawo hadzina saka mhone mwana anga iri mhone mwana wekuti shuwa zvekumene mbozvedzi mwana kuti kadini tikasati mhatso panga vamwamutaja mhone muripo wekuti chindiripira kuti wakatsakatise hembe dzemwana wangu ndobva abvise mhoo zvakanaka chindikonokwezi mwana dziri papi makati chindipangidzira hembe dzacho zvapasisina zvakanaka chitsvage mari yekubamba uchaomusa mukadzi wako tizwe kuti uchati kudini ngapedzakase mumusha mwako mhone mwana yanga iri yei muripo wekuparadza wekugara kwaakaita nenhumbi dzemwana waava achiziva saka toti nhumbi wakatenga asi ezvi mhone mwana ngei atenga nhumbi imwimwe chamwanguda kuti muchizwa kuti mwana iyeyo akafa wacho ari kuti kudii nehembe dzake handizve saka mhone mwana ngeiyo ngemuripo wekugara kusara nehembe kwaakaita alright miselinyasi yaakaita yekusara nehembe ndo yaakambadharisa mhone kubva achiti chindibuditsira hembe dzacho mai ndobva atadza kudii futi kudziburitsa ndopemakati toda kuti tichimutsa uyu musikana achitaura kuti uri kudei maererano nehembe dzake ndopemuripa ndopamunza kana saka parudoti padaidzwe ngwasha
mukwasha adaidzwa bobva paitwa chimusoro iye ndio takamarudza kutsvaga chimusoro wako kuti uone pachibvumana wako whichever way because ini besides kuti iye uruda uzwai muruda uzwawo munoda kuti mwana wenyu agara asina kupfeka unoda kupfekedzwa zvomukwasha utine hembezvo uruda uzwawo imimiwo sababa muruda kuti iwo kuzwawo kuti zvakamira sei mwana wangu kori ikoko nini plus pamwe nyaya mwaitotaura yekuti nhumbu unonga atoine position yekutotaura kuti haisi nhumbu yakandiuraya iye uyu mukwasha haasi kupfukirwa andingati azivi ngekuti nyaya ino ati kuti ngoti uroramba akandonyarara kuita kuti zviri mufambiro ake zvakadini zvakanaka saka imwimwe nyaya muruda ngeyekuti iwo mukwasha chiuya kunoku iwo tinoda kuti tizwe kuti mukadzi wako iwe wakazorora here ngenyaya yehembe dzawakasara nadzo nekuti tizwe kuti hembe idzodzo masarire wakaita nadzo uruda kudzishandira uruda kana kuti une zvawakatodii bhozi iye pamwe kusara nehembe ndokuri kuita kuti uyu asamuka vavo une wangamutaura kuti o maitirei waita kumukadzi wako zvaitika zvakafa akanga afa hembe usati kubhoziwo hembe dzikagoyiwa uyu unonga akuzomuka saka iwo ramba wakabata hembe saka imuri kuda hembe dzacho idzodzo kana kuti iye wacho muridzi wehembe ataure zvaarudi maererano nehembe dzani nekuti futi dziri kuseenzeswei utarambirei nadzo isidzinza muri mutambo zvitori zvitsva kune mbachadzokera kubanzi totanga pedza ku dzahama dzidzi dzakaperufa dzese dzakaparadzwa koidzi hadziparadzwi neiko idzi titori ipapo takata senyaya yacho chindawo chemukwasha wenyu aenda kupera handiti mukadzi vakayukire mwana vakapedza iri kuzorore mukundo wani kunyange yakafa dai taimavhebari mamutambe mungatizoseka asichikotasati pane yenhumbi iyo mukadzi wakafa vakatore mwana vaifana kupedzisa zvese kuti kurore mukadzi iyeye nenhumbi dzese izvozvo zopera zvechi zopera zvese unoti nhumbi vakabudisa ausise saka mwana atori naye saka mwana akatora here mwana akatora utonaye asisabhuku azoti kudini naye azoti machadzakatsakatika sabhuku okutanga vakanga aripo akazotoshaika wechipiri uramba akanzvengwa ndini asari kunhu wakatomborora zviobva atoshaika unombati utoshaika kutotanga sabhuku wako zvinezvi wakanouzvizwa izvozvo pakachinje komiti yakanga iripo haina kukasasabhumiti mapepasi pana sabhuku wakanga apo pazapaya indaziva machitaura ini ndokwakasangozobata kuti nyaya ini uripo zvinezvi vachasitengana omboisenza nyaya ini but ari kutongora kuti pamweni pacho haasi kutouya iye wacho unofana kuzvitongwa wacho semaitirandidaba muri kuvhireji imwe chete kwete ndiri kuvhireji kwasatiya uyu mwatengani ndokune mwana wangu kutengana unozuma matangamire tengani ndongari muzera masabhutengani mupani muvhileji yasabhutengani ndongari sabhuku ari andatsivani chikumusha alright saka isusu nyaya iri panapa taizwa iye anouya tinomusamona kuti auyepi kuno then iye makambodhiskasa here naye ishu yacho kuti iwo tinoda kuti tizwe kuti mukadzi wako iwo zvakamira sei nyaya yakatopera kuti adaita taimapepana katiseza katipera yanga yatopera apatisana ndipo ava kuti
aitsvage mari kuti atsvage nyamusoro unobate mukadzi ndope murudo kuti tikubatsirei ipapa. otherwise then that's okay. Saka iye zvese uruzviziva hake. Nyaya iripo ngeyekuti murude munomubatsire kumuchovha kuti zvirozvo zviitwe iye aripo muripo pobuda kuti chii chiri kuda kuti chiitwe uyu uri kudenei. Iye ndo bhasi kuda. Iye ndo bhasi baipo kuti ngoti ndo paakaitire uroyi hwake ipopa. Uri kuona kuti ndabatwa mana. No, imi mwaita zvakanaka mauya kuno tinomubatsira tinozvironga makakasi. Munhu arudiwa udare musi wa 31. Zvetoita ndichiwaenesa ndoona mukomana uya ndiani John. Saka ndamuona iyena ndiyo chazouya nawo kuno musi wa 31. Ndiye tichatopa task iyoyo kuti musi wa 31 kurai mota muuye kuno. Sabhuku wake tichamuona. Ndasvikako ndinoona sabhuku, ndasvikako sabhuku ochizouya neyedziso iroro kuno kiriyoni wacho nabhuku wacho. Dzaha ndabuyayo munotodhora nofura ngepanyika. Mapepa yazozi tinozoda iye aripo mupango wenyu. Don't tire, way forward. Bozi apa tingangotaura tichiita sei munhu rudo kuti anga achizwe zviri mumapepa pokuti achide pamwe hazvitosenzi. Bozi iye unogona kutosvika kutotota inini ndauya togona kutoenderera mberi ngazviitwe zvirudodini kuitwa pamwe unonga azorazorawo zvaanongoziva kuti anhu avanyengedzana pamwe totozviita zvotobuda anza what is important tinoda kuti uyu mweya wake ufembwe handizvo. Iye mwana wenyu musana anzani Mwana wangu hanzazi tete Miria kufanana. Saka alright, maita zvakanaka tinoarutaumidza kutogadzira samuel otosamuna musi wa 31 mimoya iwe make sure kuti awe unoenda through sabhuku wacho kuitira kuti iye sabhuku wacho azokutaura kuti ende last time patakasvika takatomufundira sabhuku azvoshuwa munhu wonga asungwe asamuna hazvina basa kuti waenda kwasaurungu waenda kupi paaenda ikoko dasifine ngaasungu. Saka patanoda kuchigadzira kuti sekretary wake wacho atouye naye kuno haamunoita Unafana ndobvunza pana wagarire kuti basi munhu wanipedzere nguva uchazodzosera wari mari yangu yebhasi. mirai hauyi tikamungwadzonaiga hauiba chabata apita muno mukataya unoti unauya toda kubhadharisa tudai iye ngaafungoti kuroitwe munamato unozozona muno kuti mune nyaya muno bcause muno manje isusuwo manje ari kunzoka atina simba retinonyangowandawo futi muno handina pamatotaura kuti utori kwamusha pane boundary but redu isusu madzimambo tinokavha zimbabwe yese kana matebherere tinotonobata munhu kana bhinga but zvikazosvikawo kuna zambezi limpopo tabva tabvuma unouya totaura nyaya yake iye ndozati une zvaachada kutaura. Hamuna kufana tibvunza zvana mho anani zvitenda kuti natsozvisara bhozi iye uchada kuzvisenzesa kuti ari kuramba achindibatirira inini ndakatoripa hembe ndakataura kuti hembe dzakatsakatika akabva andiripisa mhonei mwana wayo. saka handiti chazoti chii chimwe chavari kushada iwo taine zvaari kuziva nemwana wobva ngadini imwiwo sababa mwakambofamba musanyanya kudofamba nanhu muchafumurwa ngoti nganga ibibi mwega mwafambawo mwega muri kufambire mwana sababa makambozi
handisi kutaura zvekurwara, ndiri kutaura panyaya yake yekuzwa kuti hauna hembe dzako hadzizi kugoyiwa baiwowe zviri kudini, buda tizwe nyaya yako, mombozwa iye semwana wenyu mochiona kuti matauriro aita mwana wedu, saka mukwasha une zvaakadini zveta tidaidzei pane petuti tichauya nemukwasha munomwabatwa imimi kana ichiti imimi handisi kuti imimi niyo personal capacity zvizwarwa kuti imbwa yangu hairumiba inoruma imbwa ngati kubatsirana muchifamba mwese kana muri muno, zvimwe zvacho musanyanya kuti ukafungira munhu kana kuti ukasuspekta chinhu woziva kuti munhu wacho ngatifambe tese. Chimwe kana iye akazobuda kuti ndiye bandinganga yacho inonga yambokufumurawo futi zvako ngoti inonga yarowo mukutsvaka isiziva kuti murude yotokufumura yozobudisa yayo kuti yune nyaya iwo pache zvako mwana wako wafa iwo unomubvunza mwana wangu iwo ona hembe dzako munhu haana kuunza zvakadini, iye ndiye akutoona udarikani baba inini nyaya iri panapa murume wechiri kuita kuti zvidai inyaya kuti une hembe dzangu dzari kuseenzesa zvakati right from there imwe mwaoziva kuti right ndaiti mwana wangu wakafa ndinyadenga handinyadengaba mukwasha tochibate mukwasha izvozvo ndikabiraira handizviiti ndikati vachaonesana vega nekwangu wegara nemwana wangu muchaura kuti ndichasupana mwegaiti saka imimi musharuka imimi muri kuti kubva pakashaika mwana wenyu mukondo wayo muna 2002 kutaizvii 2026 hamusana mambofamba oya chaita kuti muvhunduke imimi nenyaya yenhumbi kana muchizive kuti hakuna zvinhu zviriko sei musina kuvhunduka imimi nemafambiro akaita nyaya yerufu rwemwana wenyu kusvika pazvaari izvo ndakazotovhunduka ngokuti asai zvakabuika kuzvibudisa saka kana zvisina kuitika mwaadonokuvhunduka zvasazvamboitika mwaitotovhunduka sechinhu chinyowani unondani kutora pachimutera kwedaitoita imimi nyaya musikuda ngeyekubhadhara n'anga murudoti n'anga yauya mukwasha abhadhare but n'anga tinozoona muno n'anga magetsi inobata kwakawanda inotanga kuzototaura isusu tizozoita kuti handizozvetinoda iri kutaure zvenyu munhu zvimwe zvekuti tinobva tachizomubatirawo futi ipi muno. Saka ndati zvainaka sababa kuti mwana wenyu mwaimbogona kufamba kana kuti mwadai munototi saka mire kuona ndouya kudaidza kuti mubasha ngauye pane zvandakadini zvendinoda kuti iye adino azwe toona kuti todini. Saka kana pasina one imwe wacho futi hapeno kuti munodini hamugonowo kuroya futi maifanomuroya boti mubasha uri comfort uriona ndambobvunza kuti mubasha uri sei mubasha utori rai mubasha haana zviri kudini zviri kumunetsa. Saka isusu oza kuti kuna anhu ari stable kuna anhu ari stable handi muri kubudisa mapepa akadaya ndimwe akanyora ainyora iyeone akewo ndozvenditaura kuti mubasha wenyu anogona kuita stable kuti nyari yakatodini atopera muntaraunda udyire plus asiye baba acho ndimukoma baba akatofa urudo kutraya haasi unotsvaka mari pamboti ahe mari dzakunda ake urudo kunetsa vana tete haasiwo futi baba acho mukadzi wangu inini takataurirana zvatakataurirana izvizvi iye anga asiboba hatisi but mwanhu aroya muno mudai muchimboswerawo nesu munotizwira tsitsi but zviro zvetinosangana nazvo kuna vanhu akuti mukashaishe kuita munopedzisira mwane nyaya azhinji handisi kuti ndozvezviri but ndiri kuti mukagarawo mwane ka sababa
kuitira kuti mukwasha wayo akazoda kana kunzvenga muri kudhiskasa kwatoti mukwasha iwoyo hausi kudai nekudai nekudai here nehembe dzemwana wangu kana chii zvimwe zvimaconvinsi because zvimwe zviro zvatoda kuti tishandise munomu zvekuzodaidza ana chimusoro kufemba on average it's about 450 dollars pozoti tumwe twongondotkonkondorini une mari here mukwasha wacho wekuti unogona kunga zvichirongeka ngoti umwe munhu unouya uno obva azwa kuti ndo nyaya iri kuitika otobuda obva atotiza yondosara futi yakadini yakadaro waidoroya manje iye ndiye waifanodaiga ari kuti baba nyaya dzandinetsa ndauya kuti tigadzirise nyaya yei hino hamuna zvemurumita iyo zvirutoona tv wati urutonakirwa asi muripi muri kuno ngokuti hapana chiri kumudii ndiye waifanoda yakatoya taura taiona zvakajeka kuti iye unokwanisa kundouya ndisimadaaaiitopatira ngoti zviri kutirwadza ihembe dzacho dzedu dzanhai dzakangotunga dzakarove mushango dzisingazivi kuti iye unototaura zvourutauraka iwo handisi uchatokuzwisisa uri kuyoterere zvekutaura kwauzvitaura ngeuya mberi kuno izwa iwewe nditetako kaina iwo dzosuziya ngechekuti mukwasha nge asina kuunza hembe handizvi mira usamhanya ndati wataura wakagara boti chiri kudesa yemukwasha hasi kuunza hembe zvaari kudziitisa handisuzviziya handizvi ndozvitiri kuti garai mwaziyazve zvaari kudziitisa kuitira kuti muzoshandisa setsvimbo kuzoponda-ponda mwamudare muno kuti kuna anhu akangwarisa garai maanowo mamwe mafacts ekuti iye unotozwa kuti anhu aya arundiziya pamwe azvizotombo mira dai mwangwara muri panezvi saka chinozotoitika ngekuti unozotoenda kuona kuti at the end of the day hapazotombodi chimusoro because iye utaenda mira muri kumhanya unotaura kuti handina mari ba muruzwaka imwe nyaya yenyu mune imwe nyaya yakambofanana neyakadai mwakamboita mune imwe nyaya here yakafanana neimwauya nayo nhasi yemwakamboita kumasure mirai dairai anza vanwaya hamuna inyaya yenyu yekudi yekutanga irini ngechi 400 iye minayi ndiri kudzibika muno saka zvinoitikaka ndakuzvidini saka pamwe pacho muri kutoshamisa kuti yamambaya ari kumbotaurika arudini ari kuda kufe taneta because tinosvika mwetinozoti tadaidzana munaona kuti koti date redu tiri kuti 2 weeks toya toti gojo toita futi 2 weeks toya toti gojo munoona kuti tinopedzisira takuita 8 months amwe anhu anodileya iyeye mukwasha wenyu the fact that haana kuunza hembe dzatete wenyu uri kudzishandisa muroyi ukaona munhu unogara nehembe dzemunhu wakafa isiri hama yake muroyi saka zvaari muroyi manjeka makamudaidza mwaenda wana sabhuku mukaronga kuti uya tionane tidaidze chimusoro handizvo ururamba dzatsvai mazoya kupi kuno munhu wangangwarisa izvozvi muri kuno muri kutsvaka rubatsiro iye une kwaari kutsvakawo futi chi rubatsiro saka ndati munozoona kuti at the end of the day manjeka imimi muri kudaira kubhadhara 500 yeng'ana mirai musatangangura iwe unodaira kubhadhara 500 yeng'ana unoda here hongu kana kuti kwete iwewe 500 unoda here iwe kuibhadhara kuti muzive kuti tetenyu akazorora sei una here unoda here baba ruti ati handibhadhara hakuna iye uchati handidiro futi
handinawo futi. Imwe muri kuti handisi unozwa. Saka tinozosvika pakuti tinogona kushandisa mamwe mafacts emakatodini tomubatsira n'anga yacho batogona kumubata nenyaya muchitotibatsira. Ino imwe murunga muruda kutobatsirwawo. Ane zvaakabata haasi kuzvitaura. Ane zvaanoziva haasi kuzvitaura. Mungona ari kufanana ngati ndinozo kubatsira. Ngomira dzomusoro. Ndikuti panoda kuedza chief. Imimi muri kuti munhu basa wenyu ndiyo unobhadhara n'anga dzangu ndiyo unokudzi wakafa. Ndiri kuchitsa ana baba akachenjera panosvika Tsangamire. Ana baba akachenjera andika ane udzamu hwepfungwa. Ndimwe munoise mari apa. Andika? Yes. Aiwa, hauna kutozwisisa. Mira ndati Tsangamire ndachizwisisa inini. Imimi pachezvo musaiuri. Unofanira kutombopara kuona kuti chari kuita hembe. Uri kuita nehembe dzedu kuzouya kuno uku hamusi kuzwa ere Musharuka hamudi kufamba ngei. Bati mira kufamba ngei. Timbobatsirwa mashure kubatsirwa. Manga mukutaura pekuti hazi kufana makaparapata zvekuti hazi chii chakazoitika zvikazodai. Iye unogona kuzotirovawo nepoindi yekuti hazi imimi maizogona ngei kuzofamba inini ndisipo. Munhu ega mukwasha abvunze mukaona muchibvunzwa mubvunzo nakwasha mushonyo wakatoite mudhedhedhu. Hakuna mubasha unobvunza tezvara kuti maifambire muchibvunza Zviro zvemwana iye unonga udzwa ndiani kuti takafamba. Ndati imimi mukafamba munogona kufanotaurirwa. Uyu vanhu ataura mubvunzo wandinakidza saka ndazodiuya pano ino unonga watouya padhuze nababa kuti chakutokuti dzokeroko. Wakati mukwasha uyu ari kuramba kuuya nehembe dzaateti dzetisi kuziva kuti ari kudziitisei. Ndidzo dzemunoda kuti muziye zvaari kudziitisa. Mobva mwatozotaura kuti iwo hembe idzodzo tinoda kuti dziwe ngoti zvorudziitisa tiruzviziya because iwewe uri kuda. Saka tiri kuti Tsangamire tibatsire munenge maakutoti izvo zvizvika muda kuti tiite bhechi tomudaidza unouya musi wa31 unonga ari kutaura kuti inini handina dambudziko ende handina mari handisi kutosenza ende handina zvendudoziya. Anhu ane zvaarudoziya ngaafambise nhango dzawo. Taura tizwe timbozwa ako akadzi unonga kuri kubude ndinenge ndambozwa kuti mukwasha wanga akaroora. Aona kuti wanga Aya ubva atora achisengurudza udenda. Mwana wobva ashaikira mukadzi wemunhu obva ashaikira baba pavo. Kubva ariga mukadzi wemunhu baba pavo. Wega. Mukwasha uyu unapo paakabata kuti sei makatora mwana wedu ofa moviga kumba kwenu iye akaroora. Ndakapeno tasuma. Ndati iyi nyaya iyi hatisi kuda kukudiscourage for your own information. Order. Isusu our mandate and obligation ndeyekuti panenge paine misunderstanding vanhu vasarwa, vanhu vasatemana, vanhu vasatukana. Saka kuuya kwamaita ino maita zvakadini zvakanaka. Handiti hamugoni kupedzerana nemubasha mwegava but maona zvakakodzera nyaya ingatiendepi ndozvendikuti mwaita zvakadini zvakanaka. Asi mwauya tiri kuona ana baba ana tezvara wakawanda wari kuti wauya nenyaya muno todaidza mukwasha ouya totaura kuti parudo kuti panapa padaidzwe chimusoro panoda kuzobhadharwa mari dzakati. Mukwasha ubva ataura kuti mari nandini handiioni. Tobva tati sedare ende wotsvagei mari next court date uuye nemari kuitira kuti basa ridini
riitwe zviperi haui papapera futi dzimwe 2 weeks tobva tamusamona futi ari kwanga ari kubva asvika pamba achiziva wanga wasipopauya rimwe samona monaki yake kwati tubhutsu kabhachi stindoripi guru mpurisa munhu uyo tiite warrant of arrest munhu wane mwedzi asikaoneki wakatoti tinadzo dzakafanana neidzi dzedu saka ndati pamwe pacho besides kuti tinozoita mafacts ekuzobatsirwa kuti chimusoro wabuda kuziva kuti maconditions emwana akamira senene imwimwe izvozvo futi zvinokubatsirai mukagarawo muine kai karuzivo itai henyu kana kuregera asi ndikuona kuti zvimwe zviro zvinogona kubatsira plus munosvika papoindi yekuzonga muchimuconvinzawo futi diplomatically in a way because mune muri kumuratidza kuti zvouri kuita ndirudini iye zvinomubata kuti matsotsa aya orit ane kwaakadini kwaakaenda akatondidini zvinobatsira futi saka imimi mukamuri dima zvemurizvi iye obvawo achitozodana haasi kutombodini hazizounotaura kuti orit imwimwe zvomataura mudare muno mundazvizwa ndakutsvaka mari asi mari yacho inini kuiona kwacho kunodini kunonetsa tochionana ndinochimboshingirira kuona kundoita ovhatisa muchandopasvika pemuri kuramba baba muchandopasvika semhuri because ipo papo mukapasvikaka mukaenda kotaurirwa nemunhu unomutaura kuti mwana wenyu hembe dzake dziri kushandiswa nemukwasha kudaidai munobva matotaura naye kuti tokonya zviputikepi ikoko adini auye kuno because izvozvizvika ndiri kutoona kuti in as much as you as parents you are being affected nenyaya ika pari kutoita unga pano zviri kutonetseni mirai because une manyoka ndiye unomhanye kudhoo nekudai uyu mukwasha uyuka unogona kungawo iye zvake akatosi asitorinawo problem imimo pamwe ndimwe muri kuona kuti pamwe uyu wenyu wacho uri kuuya kwemuri pamwe achiti chidaidzai mukwasha but whichever way it is isusu sedare taakuita zvemwatikumbira kuti tidini tiite asi dai mwatibatsirawo sedare kuti mumboto nzvengu pairi patatu kuitira kuti petinoonana next chidare pamwe tinogona kubatsirana zvinokurumidza uzodini kugoga taurai kuziya kwangu ndaiti ndatouyawo ndakona ngekuti hakuna mutemo unonzi munhu akashayika mbachazogadzichengeta hakuna saka manyisiro anozondiita ndati munhu mirai munhu iyeye ndati chinyi tsotsi munhu unogara nehembe dzisiri dzehama yake muroyi tasopedza hana kuti unowina ba haima musuziza ndati unotiza because izvozvizvi kuti aine chigayo ka chiri kutosenza ngemwana wani wenyu saka iye zvaanoita kutotora chigayo chacho ototsvake kumwe kwekuenda nacho chigayo because zviro zvo zvikaombonoka ka iye kuromba kwake ka unobva kwaenda mudondo saka unotoprifeya kudini kutiza koita zvino izvozvezvo atori kumwe asi imimi kunoku muchisara musikazivi kuti hembe dzemwana wenyu dzakafamba sei ngekuti muri kuda kuti anzi yacho ibudiswe paine mukwasha asi mwana wakafa ngewenyu hazvina hazvo handina kuti munowina haawini but iye akaona kuti handiwini unotiza ende akatiza tichamuteera pamba pacho paari kugara tobva tazi haachadini futi haachagaripo tomboisa mapepa aya pasaidi but imimi hamuwani anzi ndurungoti banzi tionesane kuti kazhinji inini aiprefeya munhu unoya achiti tododaidza munhu ndine nyaya yandakafamba zvendakafamba ndikazwa kuti saka ndoda kuti mumudeedzi tidini tizvizwire pamwepo toziva kuti todaidza munhu unenge aine nyaya bozi umwe munhu unotaura kuti mwanidaidzire mira timbozotaura tizvo wrong number dambudziko riri kunoku apera vindo zvakendera
munhu warorwa handiti unonga atengwa here, handiti unonga mwana wapapa akarorwa here. Imi munoona pari pawa yekuti munotore mutumbi watengwa kuviga kumusha kwenyu. Zvakawanda zvandinoona kunoku, ini ndinobva Chipinge. Ati vanotore vana kumamisha vachivige kumadzimba kwavo asina kukumbira mugwasha, iye mugwasha akaroora. Saka mugwasha ungawanza sehembe unoti mukadzi wangu uriyo haana kufa. Imimi ndimo akutonesana nemwana wenyu nokuti makaenda kotore mudzimu mugwasha ndio unoperekedza mudzimu kuti mukadzi wangu wafa. Imimi mutori rongo imi. Yes. Hatisi kuti argument ba. Munotaura kuno asi murambidza. Saka ndataura ndaona murudodaira uyoru haasi kutaurira imimi ba. Uri kutaurira inini. Saka imwe mwaodotaura futi murutaurira inini. Asi vanhu vachidini dare zvetinoita manje munomuka tinoti i-community court, zveri community court. Mune vanhu auya muno ane nyaya nevasina, mune vanenge vauya muno vanotogona kubatsira. Tinotodzidza nekudzidzisana titori mudare muno. Dai taida kuita nyaya yenyu badzi nemugwasho wenyu nauyu katikadai tiri muofisi ndinika ofisi, but kuitira munomuka mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti ione kudzingirwa imbwa. Anza dzimweni dzinozobva kwetiri isusu tinotobatsirana futi necommunity. Point yaari kutaura inyaya isina umangaro ende hatine hedu nayo zvarini zvanhasi, but kungokuda kukuonesai kuti mafambire emuchazenge muchidini muchiita musanyanye kuzo ngekuseberoko famba muchiziva mafambire ngoti besides kuti ione nyaya nemi munochi isina kudini kumangarwa yekuti iye unogona kuzotoimangarwa izvo hatisine hedu neinazo, asi tiri kungobatsirana sedare tichibatsirana. Imi mamuruda kudaira haungausi mubvunzo ba isuggestion yatongotaura kuti maonere etiri kuita nyaya kwete kuona imi tiri kutaura muno tiri kudiscasa nyaya besides kuti imimi ndimi muri involved, asi tiri kudiscasa nenyaya in general. Saka munhu anogona kutarisa nyaya iyoyo at her own personal perspective. Imimi muri kuitarisawo at a personal perspective yenyu yekuti inofanira kunga ichidai. Munhu achiunza nyaya yake unongochitoda kuti ifambiswe nenzira ipi younonge uchitodini uchida, asi unooneswa futi kuti nzira iyoyi unafamba wakadini. Inini kare ndaiti musoro wangu wanga uchirwadza ndoenda kwadhokta ndaitoda kusvika kobaiwa jekiseni pai musoro mangu ndibva ndaizoti wabaiwa ino ndaipuwa mapirisi opinda mudumbu. Anhu aya ndati musoro aundipa matablets akupinda pai mutumbu wangu hamusorwadza. Ndiyo process yekurapei musoro. Imwe mumbangwa mukange muri kuti jekiseni racho ngaribaiwe musoro. Ndinoona marapire etinoita, asi vanhu vachitibatsira. Imwe zvimwe zvacho muchitozvoonawo kuti pakashaika mukadzi mwaenda kotaurira murume makamunotifaya kuti mukadzi wako wadini wafa, but makamukumbira here kuti mukadzi wako zvafira kwedu toikira hedu kuno here kana kuti urudo tora mukadzi wako tikadobatarisa hapana. Saka inyaya imweni yekuti iye unogona kuzoidini kuti ana baba enyaya dzaarutaura inini waika kwaakaika mukadzi wanguka handiunzi hembe ikoko mukadzi ngauye kune hembe ngoti ndakaroora. Handisi kuti tiri kungotaura, handisi kuti ndo zvaachaita, but munoya matsotsi. Inabudza mutape ndinodzoke songaudza kumashure kuchana patara mai yangu echiti aziva aido dzose kumbira kudzose mudzimu aido kuzounze kunani ariyo akatanga kwekubhoda echiti ana sekuranira mune mbasha dzemwana wavo hadzina kugoyiwa, then ozomira kuti mai zvataura kuti hazi muganga waroora mukadzi unonga akuengwe kwaakaroorwa. Mudzimu aido kudzosa dzose kumba kwani kana isati tisina basa nemwana iri
vati sikumba kwani vanozodisa mudzimai zvato uri kuti kunanga tisirisawaridze mana iyo hausisiri muridzi baiwewe izwazvo ukarodza mwana wako izvi iwo une mukati akafa unoigwe ndinogona kuige kumba kwangu kunga abereka acho aguma toda kuti upindura chaizvo honestly and frankly. mukadzi pindura zviri honest wangwara obva afa kana pindura zviri honest ngoda zvokuda kuwina nyaya yako hautauriri baba kuti here ona dambudziko baba anotokutaura kuti nyaya iri pano ngatidzike pamakuwa uchatoenda panext natete apo muroora kana kuti ngaende pano umwe chinya muroora wakanga muinhango dzemunotoronga iwewe kuti mukadzi wako urudo kudai vana baba vake vanogona kuuya nespecial request yekuti mukwasha taikumbira hedu kuti mwana wedu taimuwigapo nevamwe vanhu wake unoti kudii nazvo iwe semukwasha kuti hapana chakadii chakaipa kana kuti hazviiti uyu mukadzi wangu ndoda kuti auye kuti kuno kune bhuri so hazvisina basa zvinhu zvakatoitika but ndiri kutenda kuti tiri mudare muno hatisi kuita nyaya yenyu chete hamusi kudzidza wera uyu wataura ichi tatozwa haugona kutishandisa ipapo asi muchazoti pane imwe nyaya rimwe gore pari kuitika mototi ndakamboe ndiri kudare kwakati nyaya iyi maitirei muri kuita hasiwo ndakazwa kuti munofanirwa kudai nekudai makutozvidino makutozvishandisa saka ngatisanyanya kuti titi paina ataura tobva tatokrasha kuti tinozoshaya anotaura at the end of the day hatichafundi lesson yekuswera pano zuva ratodoka chetabuda nacho hapana kudzidzisana handi kushorana kana kupiringishana ndati maita zvakanaka bhozi mauya kudari nyaya yekuya kudaro handi yekuti hamuna simba kana kuti mamusingagoni kuendera mubasa asi mateedzei gwara mutemo ndizvo chaizvo zvetinokurudzira saka ndati isusu hazvisina mhosva zvetaakuita isusu taakusamona mukwasha ouya totaura nyaya yedu tozwisisana naye but pamwe iye unozogona kuti handina mari akati handina mari nyaya iyoyo inomira tine dzakatodii dzakamira nenyaya yemari bhozi chimusoro unoda kufemba anodei mari isusu hatina mari yetinoda sedare munhu anenge achizoita basa ndiye anodei mari ende ndiye wemunotopa ende zviri kwamuri kuti munoda kuti zviitirwe muno here kana kuti kumba kwani kwenyu tokupa ichi mupurisa choisi ngeyani ngeyenyu saka ndope ndaona kuti tombosiyira nyaya yacho handizivi kuti munoda kuti henyu kudii tauraitisi pane padondirwadzei kuti kama takamirire mupango ino munhu anga arwarisa ari mumba chifoaaaidays mupango ana kuweaukokundo aiwa ndati nyaya iri kutaurwa muri kuona pemuri kurasika here bambo pemuri kurasika ngepekuti muri kufunga kuti isusu anhu aya ari kuita nyaya yenyu aiwa vari kutaura nyaya yavari kutonzwawo mudare regardless yekuti ngeyani ngenyu saka zvimwe zviro zvimwakaonana nazvo imimi havazvidini havazviziva kusvika pezvakasvika pozoita zvimwe zvinhu zvokuti zvakasvika pezvakasvika ipopapo asi imwimwe muchizviona unga zvine basa yeti generally speaking zvisingaapply but all the same toda kuti mubasa auye tomutsa mweya tozwa kuti ari kudei chii chiri kumboitika tobva ipapo takuenda pachikamu chemudera wangu iye anyazoramba dzanga dzasabhuku wacho nemunhu wake wagara mbachadzimwana ndozvisiya kuti angasoitiretsana naye kudai esabhuku muri chimunyika mwangu mune mbasha dzemu dzakaturikwa iwo ngonyararawo mbasha handituri kuti dzakatsakatika kuchina saka dzinodhurikwa dzinokwedza pamwe dzitori mubango kana kuti murwizi kana kuti muchigayo izvozvo chigayo chacho chirutoti chikapera dhizi rachimiri kugaya tiri kusenzese hembe dzipi idzodzo
iye akauya muno mumovha mwamutaura kuti isusu toda kuti hembe idzodzo dzibviswe pedziri ipo papo ubva unoti arume aya ndo zvaandifungira ore shuwa ndosara ndisisina motika ndosara ndisisina chigayo ndosara ndisisina imbangi otomeka imwe decision isusu zvetonyaya kuda toda kuti munhu akanga asvikaka aine dzungu urubaona mari iripo iye anenge achitarisira kuti pacharongwa dheti richauyani chimusoro isusu tovatamuti musi wacho musi wa 31 wacho chimusoro tomunomubatira muno pano takati toda kuzofamba tozodaidza munhu unoya udini zvikazi ya haizo ndo zvetiri kutoda izvozvo zvikatodaidzwa chimusoro anototibatsira ndo zvenotodini zvonotoda tochitouya tichitoziva kuti raiti zviro ndikati oraiti pakanaka chimusoro uri pano izvozvi sudurudzai mateo zvikati handiti ndikati nhasi izvozvizvo amwe ake taatakaronga nawo bva tauseka iye waifungoti pacharongwei saka iye kuuya kwaari kutoita musi wa 31 ka taida kuti ari kuuya kuda kutanga kuda kubvunza kuti zvakati kwamutoti aya anhu ari panapa ari kuda kuti azwe kuti zviro zvemwana wawo zvakamira sei kuti hino inini saka ndotondikwatekwa toda kuti tiite munhu anodini anotitorwa kuti vangazviitwe pavazi pari kuda mari ubva tinaina mari saka imi munofanira kunga muinei mari inozodzoka tinozoiweka tinomubata kamunomudari tatomubata toita kumutaura kuti iwo pane macost etransport emabhazi emamuri kutaura haya plus 500 etapa kuna chimusoro zvese tinomubatira kuno kumanje aiwa hamono musamanikidze babambai batsira baba kufunga abatsira kufunga uyu munhu uyu mirai muzwi oda ndikutaura ini muda kuti muzozona ziitika mukomana kuti kamudaidza musi wa 31 akapinda muno pakashaya chimusoro mwakamuona futi toda kumubata ipopo apa saka iye akati handina mari togona kumutiudza shoma yacho pamwe anogona kubuta kana 200 kana imini ngaiwo muine mari yobva yatopuwa tobva tatomubata muno mari yenyu iyoyo tobva tatomuta kuti iwo uda kuti udzosere mari iyo tomusunga unosungwa unoidzosa dziri kudzoka muno musatya mudare muno but nyaya inoitika ngekuti munhu muroyika aroi eshe akauya muno maine nyaya akati hatina mari dzemwanga handina kana senza unoziva kuti ndobhadhara mari yekuzvibatisa ndozvitwatopera saka ino ndingabudisewo kana nemunyarimi woyo ndichinasa kuti ndinoroya zvendinotaurwa zvizwisisa tikamupotsa musi wa 31 autoona kuti nyaya iyoyo ndokuzva 20 anhu azondisvitse pakona iyi maane makore mangani naye ngwasha dzachi 24 saka muri kuti ndinomubata nge2 weeks mwatadzomubata pa24 ndoda kuti maone munhu wetirudzira naye kuti tatogona kumudaidza kudare kuno for your own information ka uchauya kamwe kuti atodini futi auya unogona kurekera kuuya asi kekutanga unogona kuuya kuda kuona kuti muri kurongei then iye ochirongawo achiziva kuti ndo zvemurudini zvemuri kuronga saka ndiri kuti taida kuti paari kuuya achine dzungu tobva tatoti chimusoro ngaatopinda madhoo ngaavharwa macheya ngaaseberoka imwe mwabva mwatoti changamire isusu hatibudiba muno tisati tazwa kuti hembe dzemwana wedu zviripi munhu unotibatsira uyu utoripo zvese zviripo ngachidini ngachitsva totoputika hazvo saka uda kumirira kuti azotsvake mari yena kana munyarimi zvinosiyana tiri kungogara taonesana chendiri kunyanya kuitira ndichitarisa apa chii mofungisisa saka
tamusamona anonzani Naboti naKilion. Kilion ndiye Ndimukoma wacho. Naboti ndiye mukwasha wawo. Mukoma wacho ndiye wakaite munyaya Kilion. Saka wese vari 2 ndiwo vari kunikana kuno. Naboti naKilion ndizvo. Naboti naKilion wese vari kunikana. Plus mukoma yaKilion ndiwo anonatsa kumirikanawo kuchitaura kuti zvakadai. batsirana vaisa pfungwa dzenyu pamwe chete pakufunga mukwanise kuwina nyaya. Zvinokutsitsiriraiwo kana hembe kunyange dzisinyanyi kuparira dziri mumaoko menyu asi dziri hembe dzehama yenyu zvinozongoisa chimwe chimhemherero kuwanasikana wenyu vachazouyawo mumusha mwenyu. Alright, saka imini no problem. Nokuti ndai maita zvakanaka. Tinokurudzira vanhu vane nyaya dziri kunetsa musataurirana mega. Umwe munhu anenge asuta madrugs, umwe munhu akamwa hwahwa, umwe musoro wacho zvinenge zvaakutonetsa, moda kubvunzana nyaya, motemana nematemo. Mune mauzobvunzwa kuti nyaya iyi makamboenda here kwani kwasabhuku kana kwamambo, moti hatina, munosungwa zvinorwadza. But mukati takaenda asi mambo wacho wakatadza ndosungwa ino. Ndikanga ndagonawo ndotopuwawo menduro handizvo. Hozi basa retiri kuita ndere hurumende ende toda kumeka sure kuti munhu wese auya nechichemo chake muno muchadini chatambirwa. Asi sedare tichiitira futi experience yetaanayo, time dzedu isusu dzakasiyana, dzakanyanya. 14 days akareba. Why tichiita 2 weeks inyaya yekuti macases enyu acho anenge ari mashoma. Saka tikaita weekly unoona kuti pamwe panenge paine case imwe kana kuti pasina pamwe dziri mbiri. But after 2 weeks panenge paane chii nevamwe vanhu vatinei takatendai motsvaga mari panenge paine kamukana kekutsvagei mari and staff zvichienda zvakadaro. Seizvozvizvi munogona kunga muine kenyu kamari kemunova mutongoroona just in case kanogona kuzobatsira kutoti nhango dzidini. Pamwe unozoshoterwawo pamwe ne100 motozoisawo ka100 kacho kutotiwo zviti zvotoendeka handizvo. Thank you very much. Saka ngationa musi wa 31 May. Iye wacho tinonga tamusamona then tochena. Mapepa enyu munoda kuti muve nawo. Panogona kunga paine dzimwe information dzezvinhu zvaanenge achida kuramba. Imi mune makuzongoti mune makaaronga motoziva kuti apo paari kuramba mapepa acho aya torapa achichiuya akadini akadaro anogona kukubatsira. Okay. Thank you very much. Tonana 2 weeks time. Right note